Tatopika long skirt, kani ndeka tunedishin zoti amen, ndatete muda tutumwa kwenda noroma. Kana sina tupika mini skirt ndachinzoti ha, saka tunishatira. Mimi ndachinzoti pa ndi ndacho feel out of the place kuti jimba yandine ndakatosungikana kunge amen, ndatova mai Maria mai wa Jesu. Kana sina tupika mini skirt, umwana tumwa chinda kubasha mini yili pano pachinge chitanga pache chigumira pasipenga sipei yokera, ino nchi iyoyo ngasine. Amen, ndizvo zvinobudisa ziya zvamunoziya ini. But no, like it's a squad, I'm just one bit of a spot. She would at Chafunga Kupachi Sama Ubu de Sam and Dina Kumbengenda Ziva. Could she would say, we will not on the Ziva? They won't a mushiching get a Ubu, the single Shushikana say, mushing on the sea, Nasi Tarisa Zuita Zuita Zuya. To who could dress it disappear? Kuti Mausiku, right from the Kawan, especially Pakati Peusiku and Wabat. Vanhu kana vavata pakati peusiku vanhu hapana vanoita zvakasiyana siyana vamwe ndivo vanovata pasi vamwe vanovata pamubhedha vamwe havata vanovata kumabhawa vamwe vanovata zvakasiyana siyana mbavha varoyi ndipo nguva dzavo dzavanenge vachifamba epiwa nekuti indiri murwi wehove idzi dzelangstar dzinonaka